Tarinyi baba ndiri mwana kuna ni mwantene. Baba ndinouya kwamuri munguva dzino ndichitenda nechipo chezvipo zvinouya nevanonakirwa nechipo chamakati ichi ndo chipo chamunoisa pane munhu anenge inini kunzi ane chipo. Baba rombe rinenge inini mwari wangu ndokutenda ini vanoisa munamato nemuzita raJesu. Kana ndiri munguva dzekumanikidzwa nenguva dzekushungurudzwa nenguva dzekubatanidzwa muzvinhu. Baba munguva ino ndinoisa muchinjikwa mutatu ndichisa upenyu hwatawanda secolors temusamuro wehitmaker. Mwoyo wangu ndinokunamatira namuzita raJesu kuti nguva idzodzi neni ndakadzipindawo. Inguva dzakaoma dzekuti mukadzi auda kutitaurira zvekumunhondo nekumusasa, ndo pandinoona kuti Satani anouya nekumadzimai futi iko. Kwasi Mwari tibatsirei futi vadzoke futi vakadzi vedu, nekuti hatiri kuti tese tiite mabhachura. Mwari munoziziva imimi kuti Bound haana kuzombopostawo kana kuita seise pamaInstagram. Amino ndiyo Instagram here kana Christmasgram. But Instagram hatina Instagram yaBound achiti sango anobika mbodza ndimekatazenge makoda kukokotedza kuti mheno chirema chinorema chine chiremerera. Asi ndati pamwe wangu ndaramba ndati Satani hauhwini. Satani buda mulife yasecolors nemukadzi wake. Satani usade kuita zvawakaita soja love. Satani ndinokupisa nemadhimoni ako. Usekuwana sei ndati Baba nemuzita raJesu batanidza imba panditi nebhebhi rake handiti. Amen. Tarinyi baba ndiri mwana kuna ni mwantene. Baba ndinouya kwamuri munguva dzino ndichitenda nechipo chezvipo zvinouya nevanonakirwa nechipo chamakati ichi ndo chipo chamunoisa pane munhu anenge inini kunzi ane chipo. Baba rombe rinenge inini mwari wangu ndokutenda ini vanoisa munamato nemuzita raJesu. Kana ndiri munguva dzekumanikidzwa nenguva dzekushungurudzwa nenguva dzekubatanidzwa muzvinhu. Baba munguva ino ndinoisa muchinjikwa mutatu ndichisa upenyu hwatawanda secolors temusamuro wehitmaker. Mwoyo wangu ndinokunamatira namuzita raJesu kuti nguva idzodzi neni ndakadzipindawo. Inguva dzakaoma dzekuti mukadzi auda kutitaurira zvekumunhondo nekumusasa, ndo pandinoona kuti Satani anouya nekumadzimai futi iko. Kwasi Mwari tibatsirei futi vadzoke futi vakadzi vedu, nekuti hatiri kuti tese tiite mabhachura. Mwari munoziziva imimi kuti Bound haana kuzombopostawo kana kuita seise pamaInstagram. Amino ndiyo Instagram here kana Christmasgram. But Instagram hatina Instagram yaBound achiti sango anobika mbodza ndimekatazenge makoda kukokotedza kuti mheno chirema chinorema chine chiremerera. Asi ndati pamwe wangu ndaramba ndati Satani hauhwini. Satani buda mulife yasecolors nemukadzi wake. Satani usade kuita zvawakaita soja love. Satani ndinokupisa nemadhimoni ako. Usekuwana sei ndati Baba nemuzita raJesu batanidza imba panditi nebhebhi rake handiti. Amen.